ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kudai kuno nyaya yekutsanga ndiyachikomana Shugeta natsikana ana Chibaby. Regai ndikubva mwedzi wapera kusvika mwedzi uno aiwa vaviri avarambe vakati no retreat, no surrender for the why of the love of the internet. You will sit down when we keep nagging you. Ndichikomana Shugeta. Definitely after the interview takafunga kuti zvapera asi ndochifuma nhasi makuseni kuseni chipaya Shugeta kuda kunowa kuvata hope ndokuposta Chidhori chake chasina kuzobvaruka hake zheve sechichi mbwanana ichi asi waposta Chidhori akati zvokwatisika Ana for the why wakati seya kudai kana iyeye Pinki wakusuwa iyeye Pinki wacho nemhino wepinki wakusuwa asingamboiti anoda kuti unge uri pedo chirega wona zheve dzavata pashi ndonga dzaifanira kunge dzakamira kudenga kudai zheve dzaPinki uya asi ikonezi dzaita look down instead of kuti look up. Mwana manje vanhu ndokutanga kuti yo Shugeta, why are you doing this to us? Be like a man. Shuwa ungaisa Chidhori here kuti chasuwasikana ana Chibaby. Why? Zvikanzi namwe attention seeker. Vanhu ava I'm not the one akachidero. Zvikanzi namwe saka iwo zvawaisa Chidhori kudai kuti Pinki wasuwa mai vake sikana ana Chibaby. Inosaka kuda kuti tidii taakuzouya tikurova manje iko zvinotokurova vanhu ava. I'm thinking why would they beat chikomana ana Shugeta? Titiri ipapa nenyaya yandaona yapostiwa naWellens Mahwenzi mujuru yati iyo zvakare amene okuti hanzi kune mwana wakanga ari pauniversity asi mwana wemukomana uyu wanga ari zai regondo ramai ava waita mukomiti musuicide nekuda kwerudo zvinoreva kuti mukomana haana kukwanisa kutoka heartbreak yaapuwa nemusikana. So now vanhu vangu vakuti in as much as you are doing this kuda mukomana unotone stress too much. Saka now ndochizileta kuti kuda wanga wakoniwa kuti inini here shuwa ndoita heartbreak like this. Why Jesus? Mama, maybe you need counseling. Mama zvakarekera nakushata. Zvikazi namwe waiti wakangwara kauita zvaoita pepe. Now heartbreak is haunting you non-stop. Izvaitika rungwanani. Asati zvaitika rungwanani kuda ndiani maizoziva kuti nhasi panga pachivira zuva madeko iwana titori iyo kuta kwati kuda kuno sikana Ana wandoposta pa-IG chido chiri kutenda izvozvi vaina chikomana Shugeta vari vaviri vachiyemerana uyakati how uyakati he. And I'm thinking mumwe akaramba mumwe paintaneti wakamura vashaba uyu wakadzoka kare vachema musodzi akamufumura akada zvakaita vakaita interview wakadii asi zvakanga zvamangwana munhu wese achimwanzi chikomana Shugeta muda Ana chikomana Shugeta Ana hino ndikuti ndizive kuti kuda wakazonzi pawakanzoya usiku paya kuda wakazodii wakanoita maprayer kana vasina kuita prayer kuda vakazotaura nokuchirega kundikontrora iwewe ndoita yangu iwe ita yako. Ona manje rega kundikontrora mucontrolling uyu hatimufariri remote control ngaibve mukati mesituation totangira ipapo kuda they giving it another try. Uyu woyekera uya woti I love you uyu ndi Shugeta uyu ndi Ana. Shugeta uti ndi Shugeta achiudza sikana Ana zvikanzi I love you so much kupfuura zvaunopfuura uye kupfuura jojeti rako riya reyelo. Ndi Shugeta urikudza sikana Ana. Sikana Ana ubva ati I love you too. Totenderera paintaneti vanhu vakati nosvoderepi zevaviri hazipindiri kuti takambotaura zvisingaperi nyangwe vakaundurana sei nyangwe vakapisirana kana zimba 7 vanhu vaviri vakambofambidzana kudai kuti mamushori kudai tsonetsa kupindira izvi vanhu vari koko kutinzi takatukwa zvokwadi Ana wakatukwa ndikura nema hino ndikufunga kuti vanhu vese vakaenda kundotuka Ana hino chichikuitika izvozvi nekuti Ana wakatukwa vedu Ana wakamboundurwa nevanhu nekuda kwokuti vaiti the way you treated Shugeta was not nice. Why uchidero so ndozve zvimwe zvinhu izvozvo Ana ndichiona vanhu vachinyora kumakoments saka izvozvi uyu Shugeta naAna Chibaby vadzokera mona manje
Chidhori kuda kuti nditi kuti Chidhori ndo chazokwanisa kuti vadzokera here Pingi kuti wahwa tsitsi dzekuti Pingi wanyanya kurusha zheve pasi iseti kuzviende mudenga. Asi ndaziva kuti honzeri yaita kuti vanhu vaviri ava vadzokerana inhava yekuti pane wazopindira pakati akati no gadzisana here kana kuti kudi kana kuti Chidhori chapostiwa makuseni ndokubva azohwa tsitsi ndokubva adi azoenda akandoti chiregako ndikuhwire tsitsi tidzokera. Inoisuka tinenge taita pwere mona manje taita pwere pane zvinhu zvose ndozvanokwanisa kuti apa nhau iyi kuti izvozvi vanhu vari kusvoderepi vakanga vachituka munhu apa. Chidhori chaita action Chidhori chaita kuti it's a conclusion nasi zvasvika useri kwini kuda kune vafundisi vakapindira kuda kunotori nevamwe vanhu vazhinji vakapindira kuti vanga vachigarisana handizivi. Tochibva ipapo toenda pane nyaya dzemubhulo kune musikana unonzi Anita buda chinzi wakasangana netsikende dzeonline mubhulo. Vanhu vakati sure you don't understand kuti mubhulo paindaneti unoita sei kuvanhu. Vamwe ndokuti nekuti wakanaka here ndokuti ndosaka wapostiwa kunzi waexperiensa mubhulo. Vanhu vangani vanoexperiensa mubhulo vamwe kuti kana waisa social life yako pano especially kana uri celeb chitoexpecta everything. Vamwe avo mina I don't know why they were saying those statements. Nekuti ndakambotsvaga kare kuti vanofunga kuti munhu kana ngari paindaneti zvoreva kuti munhu haana ropa, munhu haana mweya wakafanana newe, munhu haana mafeelings, munhu haana mapfungwa. Kureva kuti iwe kuinda pako pasocial media uchizikamwa nevanhu unofanira kutambira zvose. Asi at the end of the day munhu paanenge ari kuseri havatozi kuti uri kuchema here, havazi kuti warya here pamwe musi wepamwe haana kudya. Havazivi zvakare kuti chine mutokonya mukati meupenyu hwake. Chavanongoda kuona ndechekuti we want the entertainment, the rest we literally don't care. Ndozvezvimwe zvinhu izvi. Ndochibva paipai ndoenda futi panhau yekuti zvokwadi tisingadi kula nhema musikana unonzisikana Kiki uya wakazobuda achinyora samanyisi hombe akati zvokwadi inhana kufanira kuda kwemashokani akataurwa naMadam Boss paindaneti paipai nekuda kwekuti geu chadhi wati zvose zvaimirirwa nevanhu zveshe. Asi vamwe vanhu manje vakazoguma vati aiwozve iwewo shamwari ka matauriro ako kuti waisazvitaura pese apo waiuda kuhakira panhau iyoyi. Nyaya yakazoguma yopidiguka, vamwe vakati vari wrong, vamwe vakati no she's not wrong, havasi mupurisa, havasi chakati, havasi vanofanira kunge vari paforefront. Ko vamwe vanhu vakuru varipi? Why do you expect her to do zvimwe zvinhu zvamusingakwanisi kuita imi? Imi chimboendai pamberi tione kuti zvinoitika kuti hazviite. Mina I also don't know. Mwana manje tinokwanisa kutaura ndochiti zvakare congratulations kuna chikomana Roki. Aiwa it seems as if he's doing very well kunhau ire mumhanzi yake uri kubhuruka nendega chikwira achidzika, which is very good. Zvakare izvozvo ndozvezvimwe zvinhu zvandiri kuona kuti zviri kunyanya kutendera pamasocial media. Tinofara singamboiti kana mumwe vachindira mberi. Tobva ipapo todzoka panani panasikana Tame. Definitely ine handizozi kuti masikiti avanenge vachitaura obviously ekuInstagram avenue ekuti nhasi zvikanzi vakati unfollow each other, follow each other, vamwe vakati they should date, vamwe vakati no. Sikazi kuti kupromota masongs kwavanenge vachitaura kana kuti kuiti isinoita pwere ipapo. Saka regai ngoti ndozvisana ndangu yachinazvo mukati mevhidhiyo ino. Ndichakubate zvakare pachikamu chinotevera.